2 Kings chapter 5. I love my scripture, common story. 2 Kings chapter 5. Now Naaman, the commander of the army of Syria, was a great man and honorable in the eyes of the master, because by him the Lord had given victory to Syria. He was a mighty man of valor, but a leper. Bible ratsanangura zvinhu zvinenge zvine kakukwesherana kudai so kuti murume uyu Mwari vakamupa kukunda pahondo dzake dzese. Mwari vakamupa kukunda pahondo dzake dzese. He was a commander weSyria. The Lord was with him. Mwari vakamupa kukunda. Mwari achizvintroduce ndiMwari waIsrael, the God of Israel. Pano parikutaura statement yekuti Mwari vaiva naNaaman, a Syrian army commander, yet he is the God of Israel. The God of Israel. Israel was introducer Mwari waIsrael. But it's yet Naaman, mukuru wa hondo ya Syria, the Lord was with him. Asiwaya anigarupikisana iwaya. Kuti ndimwari wechurch. Wazonzwa kuti asi kune chimwe chigure chanyanya kutamba nokuti Mwari aiva nacho. To you that sounds good, eh? Azitadira. Iriri kuti the Lord was with Naaman, the Syrian army commander. Mwari vakamutendera kuva ne victory, the army commander of Syria. Yet he is the God of Israel. Saka zvipachena kutaura kuti aiwa Naaman haana Mwari, haasi waMwari, because haasi wakuIsrael. Our God is the God of Israel. Uyu ndewe kuSyria. Hii scripture yatondi challenge ipapa ndaverenga kuti kana ari Mwari waIsrael zonzi but aiva naNaaman, commander wearmy yeSyria, Mwari vakamupa kukunda hondo dzake dzese, including hondo dzaitorwisa vanhu veIsrael vari kuSamaria. The Lord was with Naaman. Ipapa ndo pane danger yekuti unokasika kujaja vanhu kuti havana Mwari nokuti havapinde kuchechi kwenyu, havana matesemi. Iri rangu rati the God of Israel abvuma kuti ndini ndakakonzera Naaman kukunda hondo dzake dzese. The Lord was with him, yet he is from Syria. He is an army commander of Syria. The Lord was with him, yet our Lord the God is the God of Israel. Mwari vane room yekuita zvavanoda yekushanda nevanoda despite kuti hatimude. Imwe problem kana kuti danger kana kuti knowledge yanda kuti uve nayo uzive kana wakunamata Mwari wokwaIsrael pane paanoshanda newe kuSyria. Iyo Syria ichiita hondo neIsrael ari Mwari waIsrael. Foma pane rwatsamba inoti kuti aiva naNaaman akamupa kukunda hondo dzake dzese, and he was a Syrian army commander, but aipuwa kukunda naMwari, the God of Israel, achipamba munhu victory ari commander weSyria. Yekuti anamata nesu avapinda nesu chechi yawo haisi serious, avanamata vazive Mwari. Statements evana vadiki mukunamata. Ndakakura ndichiudzwa kunzi Roma hainamati, kwete naMwari nevanhu vanga vasingapinde iwe. Saka mazwi ako anofanira kugona kuvapatsana kuti vanhu vaidaro haasi Mwari. Mukurarama mazuva akafamba Jesu panyika, vese vamwe vanhu vasiri vokwaIsrael vanga vari maoutcast. Ukaona Jesu akutsanangura nyaya yekuti the good Samaritan hazvibatanidzike palanguage yevanhu vechiJudha kuti kune muSamaria akanaka, nokuti maSamaria nemaJudha haadyidzane. Iloya haasi Mwari akadeclare kuti maSamaria nemaJudha anofanira kuwirirana. Aiwa maSamaria nemaJudha haawirirani, kwete ndo command yaMwari ndozvinoda Mwari. Saka Jesu paanouya anoda kuticha vanhu manje inonzi kingdom. Kingdom haitarise chechi rudzi kufunda kungwara kuti we become family by the blood of Jesus. Kudava kuti kana pakauya mundevere muchawa wakangotendeuka, we have become one family. Nyange marudzi asingawirirane, tisu tisingawirirane, but nekuda kwaBaba nekuda kweropa raKristu tinofanirwa kuwirirana, because we have become family by the reason of blood, not of tribes, not of character, but nokuti takagamuchira Jesu tikaponeswa. Ndaiudzwa list yemachechi asiri serious.
vanhu vandakakura nawo ini vanga vakaoma kusvika level iyoyo yakati haina mate, yakati haisi serious. Ukapinda ukapana nezvechechi uku ndokuna Mwari. Ndikatozodiscover kuti Mwari wacho haapinde chechi. Mwari anopinda vanhu. Miviri yedu itemberi yaJehovha. Inini ndinosarudza Methodist kwete Mwari. Mwari haapinde chechi, ende Mwari haatomboita zvemachechi. Machechi ndiwo anoita zvaMwari. So statement yekuti muSamaria akanaka haritaurwe nemaJudha, rinotaurwa naJesu Mwari, to an extent yekuti we fight each other kwete pfungwa yaMwari. Kana iri nyaya yekuti tinobvisa bhuti tauya pachechi, haisi problem tikawirirana pachechi yedu, but tikawisa uri murawo kunamata Mwari nawo uri tricky pakudai, pakatendeuka munhu asina makumbo anobvisa sei bhuti iye asina makumbo. Saka tichaprova sei kuti ari serious? How are we going to prove kuti munhu ari serious kana asingafambe netsika dzedu? So Naaman mukuru wehondo yeSyria, the Lord was with him. Lenganiparidzira vari kudiaspora bepadhuze nekamera imboona itimire. The Lord was with him, yet he was a Syrian army commander. Yet our God is the God of Israel. Ipapa zvakuti pakunzwisisa nekuziva kuti Mwari unogona kushanda nevanhu vatisingade, vatisingafarire, iye achizvida ende ane chinangwa sei achishanda nemunhu iye. Zvakuti hapinde yenyamuwirirana haite zvamunoda imimi, ndo zvedu sevanhu. Saka anobva ati kune muSamaria akanaka. Varonzwa kune sengi yekuti maSamaria nemaJudha hadyidzane. Jesu obva uya ari muJudha, obva ati muSamaria akanaka. Anonaka sei? Nezvaakaita zvakaonekwa naMwari, kwete zvatakaitirana tamakanda pachedu. Maybe I'll read the scripture from the book of John. Ndangoisa in eye opener. Sandanyatsobata dzimwe nyaya panapa. The last chapter of John 21. This scripture and you know that John 21 verse 25. And there are also many other things that Jesus did, which if they were written one by one, I suppose that even the world itself could not contain the books that would be written. Zvanzi neBhaibheri, dai zvese zvakaitwa naJesu zvakanyorwa, hakuna mabhuku pasi rino aigona kuafoda kunyora zvese. Saka ukati zvari kuita Jesu anabvira aita, ko kana zviri zvimwe zvacho zvaakaita zvisina kunyorwa. Hama dzangu yekunamata anonamatwa mumweya nemuzvokwadi. Ukangova nechokwadi usina mweya unorasika. Why? Because wakamira pa-written word, hauna the spoken word or the mind of God. Pamusoro vabereki vaSamson, John 14 verse 4. Bible rangu rinoti, for his parents did not know that it was of the Lord. Anga ati kudii, ndiperekedza indonoroora ndine musikana andoona kuvaFilistia. Vabereki ndokubva vakota scripture, you know, do not intermarry with other tribes. Ndokubva Bible rangu rati, for his parents did not know that it was of the Lord. Saka zvinoita kuti vanhu vanoziva Bhaibheri vamwe vacho havazive zvekudiwa naMwari. Very possible. Deuteronomy 7:3, do not intermarry with other tribes. Aurori vaFilistia vasina kudzingiswa. So vabereki vaSamson patruth yeword they were correct, but truth yemind of God they were wrong. Saka richiti his parents did not know that it was of the Lord who was seeking an occasion to destroy the Philistines. Saka tiona Bhaibheri ndo bhuku rakanyanya kubviswa stereki, rakonzera kuvengana, kudamuka dambuko kwemechiki nekuwanda kwayo, manzwisisiro nemaziro aitwa nemunhu ane chipoka chaari kutungamirira. Vabereki vaSamson dai vakatanga chechi, vaiti yeda ipinde munhu akaroora kuvaFilistia, anoda vaFilistia. Takamira pashoko rinoti musarore mamwe marodzi. Shoko robva rati his parents did not know that it was of the Lord. Of the Lord. Kunoti Mwari vanogona kuita a strategy plan inofaitwa nevanhu vanoda Mwari iyeyo vasingazive zvavari kuda panguva iyoyo. Kana Bible rati Naamani aiva mukuru wehondo yeSyria,
Mwari vakamupa kukunda pahondo dzake dzese. The Lord was with Naaman, a Syrian soldier, yet is the God of Israel. Unoibalansisa sei? Mwari weIsrael anopa nyasha munhu wekuSiria kuti akunde hondo dzake. Zvoreva kuti vari kuIsraeri vakagara pasi vanenge vachiti Naamani musatanista haasi Mwari, kune kwaakabata-bata ndosaka achikunda. Waye vari kujaja pakuti kudii? Haasi Mwari wemamwe marudzi, ndimwari weIsraeri. Ibhuku razvondongondudza kuti aiwa, iye Mwari weIsraeri ndiye aitova naNaamani akapa Naamani kukunda, but vekwaIsraeri vakaona Naamani achikunda vanoti kubata-bata. There are other dimensions ekumwe kuita kwaMwari sekutaura kwaita bhuku raJohn 21:5 kuti dai kwakanyorwa zvese zvakaitwa naJesu hakuna mabhuku aikwanisa kuzadza kucontaina information iyoyo. Saka tine zvimwe zvinhu zviri missing, ndo zvazvinoreva. Kune zvakaitwa naJesu zvisina kunyorwa. Unozviziva sei zvisina kunyorwa? In spirit and in truth, which means if you get the spirit, you must get the truth of the word, and if you have the truth, you must look for the spirit to guide you. Saka ndo pane madivizheni kuti vamwe vanoti spiri wemweya hativerenge, vamwe vanoti hatite zvemapurazi, hatite zvendimi, hatite zvemweya, tinongovhura bhuku. Pari kuda balance yespirit and the truth. In spirit and in truth. Mukangova nechokwadi musina mweya waMwari, chokwadi chenyu chinogona kuuraya basa raMwari muchitovhura. Wozi munenge maakuvhura musina kuvhurika. Iri wese akaenda kuchikora anoriverenga, but unodi kuparidzawo kana uchigona kuverenga. Unotoziva kuti kuverenga nekuparidza zvakasiyana. Nokuti kuparidza kutaura zvisina kunyorwa. Wozi ndaverenga ka wadingoti saka tonzwa rimwe mangwana wamirira zvisina kuverenga. Nokuti unototrasta kuti kuparidza unotanga waverenga wotaura nyaya yausina kuverenga. Uchizvitora copy in spirit. So Naaman waikunda, and the Lord was with him, yet he was a Syrian. Apostle, avanamata Mwari wedu sima Pentecostal, tunamata Mwari. God can use Naaman to win victories. Nokuti Mwari ane a special plan yaari kuda. Takarerwa nevanhu vaituka machechi zvokuti akomana profita takafitwa nayo. Kwete tichinzwa Mwari, tichinzwa vanhu. Roma inamati yakati yakada zvidai, yakati ikazodai, Anglican hainamati, vanzwe Mwari nokuti chinzwa ka. Ini chitoprofita ndaifungidza kuti kuprofita chipo chemapostori. Wozi wese aida kuprofitwa aenda kumapostori. Svika ndazozva kuti chipo chemweya mutsvene chakangozinyanzozikanwa kuchipostori, Pentecostal ikangomira nazvo. Uchaona kuti tine zvimwe zvinhu zvatakaignora chiti hazvisi zvekuno, gamba kuno ndokusiri kuziva zvinhu zvedu. Rega ndisiye nyaya yaNaamani. Sandinoda ndimbobata next line. But he was a leper. The God of Israel, Mwari ana Naamani amupa kunda kwese, but ane nyaya dzaasina kubvira asota dzaanogona kusota. Don't forget this story applies to many of us. Mwari watinonamata anogona. Ndiye akakupa upenyu, ndiye anokupa a seed or a product, kana kuti a seed inogona kukura kuti ive chinhu chauri kutsvaga. For example, promised land haisi food. You can die of hunger. Wapinda Canaan, very possible. Promised land hachisi chikafu. Iyo assurance yekuti mukashanda nesimba mukadyara mbeu munoguta. The blessing is in the land. You must know how to till the land. Not just tilling the land, but kugona futi kuchengetedza. Do you know you can have drought? Watadza kunyatsochengeta chikafu chako zvakanaka chopfukutwa. But there is art or skill involved for what God has given you. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Hakuna akanamata akaburuka mugoma namadhavu. Kana rushi denga ikavhurwa zvikanzi awoshuwa anobva kuno. Vakatobva kudhara. Saka unointerpreta sei? Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari asi anowanikwa kumaraini kwawo wakuenda kumfakosi. Uchitsvaga akabva kuna Mwari. That's why wakapiwa brain unongopiwa mweya. The mind must also think and interpret things according to the natural understanding. Uchitopfimba mukadzi uri mumweya kuti Mwari dai andipa mudzimai, unotopfimba
kunga usikuita zvemweya. Wadi zviri kuita sei uchita zvemweya zvakabva kuna Mwari uchitaura language yepanyama yepanyika. Mwari afunga kuponesa vanhu. God is the spirit. Those who worship him must worship in spirit and truth. But the spirit God came down as man, putting on flesh. Kuita ndezvemweya but zvinoitikira uri kunyama. Mwari ndi mweya but Mwari mweya afunga kutiponesa akava munhu. Paari kuva munhu asida kuita zvenyama apinda munyama kuti aite zvemweya. Kuponeswa kwedu pamuchinjikwa kuri spiritual but process iri physical. Pano roho munhu zvipikiri obaiwa parutivi ropa nemvura zvaerera toponeswa pamweya neprogramu yaitwa panyama iri tangible but ine results asiri tangible. Saka Naman anikabhatika ainako kani munhu wese ari pano. But I want to show you pana explain my answers kuti pamwe pacho unopiwa end result. End result yakafanana nemana chingwa chavakadya mu desert place. Mukaenda promised land kunonaya mvura. Kugwenga kunonaya chingwa. Ku desert place kunonaya mvura. Une level kuti Mwari anokupa end result or end product here what you are looking for. Nepa anokunyima end product. Anoda kuti uwe involved to create the product. Amai wangu kumushauri kwa endi ya mwisa. Kana mtara wangu aiti tukashika ndichichema aipopotera amai. Yamwisai mwana. Izvezvi number one enemy. Ndikada mubata zamu rana mai ndimdara imbotimiririra. Akuziva kuti zvine mamwe results akutsvagwa. Because of age. Atichabatira mukaka takubatira zvebasa. Saka yamhosva haisi breastfeeding. Kuda kuti pane pandai zvitendera ndizvipiwa pachena iri end product. Izvi zvinofanira kushanda kutenga chimombe kana lacto kana ndafunga mukaka. Ndakupinda mu process inondipa mukaka. Ndiri kacheche ndaigara pamakumbo pawo ndobvenza mukaka. So Mwari kana vachipindura vanopindura in two ways. The end product and the seed that you must make a product through a process. Vana vawinawo iwewe unavo muchiuno mako kusvika waroora. Vana zvipo zvinobva kuna Mwari ndokunge waroora. Unoona kuti ufa usina mwana une vana. Wari wakapotsa process ukangotenda message. So izvo une mari dzako unokubudirira kuri mauri pakavigwa mu process ne knowledge yezvaunofanirwa kuita. Saka haudi kunamatirwa unoda kupiwa ine eye opener, a message that will equip you to do what you are supposed to do to receive what God has already given you. Yebobono denda shika vadibata musoro ukanyanya batwa mukati memusoro zvinoita kubatwa mukati memusoro kunodarika kubatwa musoro nokuti Mwari vachitaura vanoti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo kwete kunamatirwa kuziva. You must acquire knowledge. Knowledge yapo woshanda nayo kuti ikupe the end result. So kune zvinhu Mwari zvaanokupa. Mweya wokufema Mwari akakupa chako kukweva ukaignore unofa. Ukati asina kutonza unofa. Aurayiwe ne-enemy unorewa ne-ignorance pachinhu chauri given. Saka pacho usifana kumbonamatirwa kana kungopiwa a teaching, you know, an eye opener, so that you know what you are supposed to do to achieve or to receive what God has already given. Naman anga akaporeswa nyangwe panzi but he was a leper. Anga akaporeswa pakuti anga akakonectwa ne place in a healing, but pese paenda kuhondo ainotora zvinhu asingatore munhu anoziva munhu ane chipo chekuti apore. Change yakauya musi waakasiya gold silver akatora kamusikana kakauya mumba make kakati mukaenda kwedu Samaria munopora. Uri kuona kuti kwaunoporera unoswerako but unotora zvisina basa uriko.
Message yekunzi mukaenda kwedu Samaria haisi new message. Old message. Chingori new chekuendera kwagara uchienda. Pese pakaenda maenda kuhondo. This time endai kwete nepfuti nekuzvininipisa. Kune zvaunowina nefight nezvaunowina nekuzvininipisa. That's why the two characteristics dziri muna Jesu is the Lion of the tribe of Judah, is also the Lamb of God. Zviri two hazvigarisane, chimwe chinodya chimwe. Pane paanozvininipisa kuti abatwe aende pamuchinjikwa zvaakainga zviite. Akaopereta as a lion abatike. Saka kuzvimwe zvinhu unoachievha unozviona nekuva humble. Saka izvezvi mari yako unayo kungoti une rafu. Asati kudada ispirit haisinya kuti une zvinhu. Ispirit. Kushaina chaiko haisinya kuti waane zvinhu. Aone kakudada kawina ko pasina iripa. Mweya. Vanhu vaiti vanhu vari kurepa bhozi mapfekero ari kuita vasikana. Ndikati half truth handisi kudhina nyaya yedressing. Ko vanorepa anorepa to vana tucheche. Napukeni yacho imini here. Kudati napukeni rirepe kusvika papi pampa doti risvike papi. Kana munhu achirepa kamwana. Saka ndoba wakuqualify kuti ispirit. Come on. Sisi mukuona tonza bhozi aningaona gumbo aningaona zodi. Ukaenda kuIndia macases yerepa ariko. Mapfekero awo vanovhara kwese osiya apa kamhino munhu anochiva mhino iyo pasara ipapo wainokuti mweya avanorepwa sei vachipfeka kweso ispirit mhino iyo aizve. People hear me very well. Namani nzvimbo ine healing yoke ndokwaiswera but aenda for a wrong reason. Kuchikoro kwakapasa wa munhu wangu ndokwandaienda. Manoti ataipiwa ndoendaipiwawo but chandaiendera kuchikoro ndochakazoita kuti ma-A apedzere ma-D. Handigonde kunyepa kuti maticha anga siri serious. Kana aigara panext pangu akapasa zvatondoexposa ndanga ndisiri serious nokuti taipiwa zvinopasisa pandaizviconverta. Ndinoti chawakanamatira Mwari wakakupa but unopiwa the end product. Wakapiwa a seed yekuti ukaigona kudhila nayo you get the end product of what you are looking for. Mukadzi Mwari ana wakadzi Mwari wakadzi vanobva kuna Mwari. Ukatoti Mwari ndiri kuda kana mugiant Mwari hazvivanetse but unogona kupiwa mutete. Zvokuti ukadzokera mapura kuti chienda kati mugiant unounzwa message munzeve namwaya muchanonzi feedha uone. Iwe kufeedha unoti angosimba akadaro. The end result yauri kuda iri muprocess yezvimwe zvinhu zvavasingafarire. Namani panze bhata apa yokuti Mwari akakumaka wagara uchitoenda kuSamaria kunopora iwewe but waienda for a wrong reason and wainotora zvinhu zvisirizvo. Atombendo papa gospel apa tombonotandara ukangouya for a wrong reason unotandara zveshuwa. Haisi place entertainment pachifarwa but a place mainly for empowerment for your life to transform. Endofana kuti Mwari wacho unomboseta example. Kuratidza kuti zvine musoro uye zvine nyasha dzikasaitika ikoko dzaitika panapa. Indofana padziri izvi kuti uzive zvinhu zvonyorwa kuFacebook. Ndatopedza. Zvatiri kuita zvitoona Mwari ufunga nehanya nerudo nevanhu. Zvoti ukasazvitenda ikoko haite bari kunokwasa harigere anoita. That's why dzimwe nguva tombomira kuparidza tombokupa matestimony. Akasaitika ikoko kunobva ari kuitika. Bhozi musharukwa wakatendeka. So Namani nzvimbo yaagara achienda is a right place. Zimbabwe yari ndaenda buda ndaenda somewhere muno mamusi kuita. Ukaenda pabhodha pa airport ndege iri kuya hii haisi kuya iri empty. Iri kuya nevamwe vari kuya kuno. Iwe uchipinda uchibuda muno. Maonero, maziviro ane nyaya. Vari kutaura izvi guys. Mukadzi wako chaiwo ukamuramba ukasangana after 5 years uchichakupa proof yekuti unoshusha bo masimbiro achaita. Ego taone paanga ari paiondesa. Haisi type yakaonda itype iri kuonzwa. Iri sechi hainetse kuita ngangosiyana for 5 years.
you discover kuti munhu yanga ane potential but akauya payaidzvanyirirwa. Pese pana but pari kudiwa munhu understand the process inobvisa but. Mwari kana vachipindura vanopindura in 2 dimensions. Vanokupa the end product. Munodya chingwa murenje, mukapinda Kenani hamunhonge chingwa pasi kunonaya mvura. Pakudiwa process yekudyara wheat, yakura wheat, mukohwa munogaisa mobheka chingwa. But kana muri mugwenga, it's a passing phase, it's a dry ground, you deserve a miracle. So zvino kune zvawaitirwa naMwari, hazvina kuti Mwari akakusiya iwo watadza kunzwisa level nestage yawasvika. Havachakuitira izvozvo, but vakuita nenzira inoinvolva iwewe. Baba yangu rinoti Joshua pakaita take over from Moses, manna stopped. Kwete kuti Mwari akaregera kufamba neIsraeri, manna stopped. Yamirirei, you are no longer in the desert place, you have entered a place, the promised land. The land is advantage yenyu mukagona kudyara, but kana muri mugwenga hamuna need yekubatabadza, hamurimike. God understand that pane zvinongoitwa naMwari nokuti uno understand your level and where you are. So testimony yemwe munhu ziva kuti ari ku promised land here kana kuti ari kugwenga, mudiki here kana kuti mukuru. Ine minana yemboitika mulife mangu haichaitika. Same God. Tango nhonga mari mazona inongiki. Why? There is a dimension yeumwari nelevel yaunenge wasvika naMwari yekuti unogona kufane maperembudzi uchitonzi naMwari ende uchiona Mwari achimanifesta kuhondo asingamanifesti pahealth. Mwari atadza sei kumanifesta pabusiness achimanifesta kumarriage rufutufu. Izvozvo hatoni mwana uchiita. Not Maori kuwa fruitful kurimo, but kuri one side unochemeta. Tiri kuwanda pauri vana kwete mari, ende vana zviri zvipo zvinobva kuna Mwari, ende uchitochema dai zvaita pese pana but pari kuinvolva iwewe naMwari kuti nichocho chibatike. But pane pavanokupa end product. Saka pane pamunonhonga chingwa, pane pamusingacheri matsime. Moses anongorova dombo, mvura yobuda, but mukaenda kuKenani mimwe minana ine chekuita nestage yamuri nelevel. Mukabva that level izvimwe zvinhu hazviitike. Adzimai wangu achiri musikana wangu vaiti vakandikumbira mari, ndaibisaka wamwe kapa tino kudhara kasikanzi kasadya, ndaitoka ndakaisa shoma yekurohwa ndozazvelavhu zvipanjwa munhu tagara takaita budget dzekudyika. Sandaibvisa yapa because achiri musikana. Pavakazova mainparinga, unogara mari kwachinja inogara ikoko, inoshandwa kuno yogara tokumbira isusu takaishanda. Anobvira nditi kana tatorwa so mari yako ndipe, iyo automatic. Because the levels have changed. Mainparinga nebhebhi rangu vanhu vakasiyana. Achiri bhebhi akanditi ndimirire pachikenini, ndomudza munhu unoseri kwacho. Ilosi. Because handina sure kuti munhu wangu kufanodyiwa kunorwadza. Saka ndingatipire nepanandos unomudza kuti pinda ndiri panze. Because achiri musikana wako. Imagine apedza kudya buda ubva ati just be my friend. Anofira mahara, unoita ngozi. Saka kuavoida ngozi kumira panze. Ma-dimensions ane zvaanotrigger izvo zvinokuti ndimadhamu iwo ndo vakupota vachipainini shoma ndashanda zhinji. Zvakachinjwa nelevel ratasvika. So Mwari waunonamata kubva uri mupfana ndiye ari kuitira zvaitika zvese ndiye. Sei asisaite zvakufanirwa kuitwa nhasi munoita mese. Haachakupa end product, akukupa a seed. You are really involved to cultivate, plant, and get the result. So how do you munamatirwe papa? Unatongoziviswa kuti you are part of the equation. Why involved muchinishi? Mwari achida kutipa Jesu
kuti auye vatipe salvation kwakatsvagwa munhu. Nyika yaipa kuti vanhu vaponeswe, Mwari vakatsvaga munhu. Munhu ndiye akatakura nhumbu yesalvation. Iye munhu wekuipa akapiwa assignment to carry pregnancy yesalvation. Iyo pachitonzi nyika yaipa. Mukuipa imomo, man was still involved. So kuna maissues ekuti you are still involved. Aiwa, ndikangoendesa seat yangu kuna man of God akangodeclare zvakutoita. Let me help you. Unopiwa nyasha dzekuti zviite, but anoita ndiwe kuti nyasha dzione pekubata. Kana shoko richiita bless the work of your hands, yandikadeclare kuti you are blessed. Maoko akasabata ashishande. Kuisa full tank kumota isina engine haifambi unless mounted yakupusha. Truck inouza fuel, unogona kuiona parodi ichinzi yapera fuel. Why? Because haitore kutenki hombe, iri kudeliver fuel mutenki hombe, inotora mutenki diki. Saka vakasaisa fuel yakawanda mukatenki kadiki, chirori chefuel chinopera fuel. Madimikira ndiri kuti kudii unamata Mwari mukuru but waponja. Nyaya dzakuponjesa dzidiki natype yemwari unonamata but hauna a connection to the bigger tank wakakonekta kuna bishop. He's a man of God, he's a great man of God, he's a great man. Handisi kuramba wadi kuva neMwari wacho wemunhu waMwari tadi kungova nemunhu waMwari usina Mwari wacho. Right Peter vaiteera vanhu vaMwari. Vanhu vaMwari vaIsraeri vaitevera shongo yegore kuti vaitevera Mwari. Saka zvine difference kutevera Mwari nekutevera vanhu vaMwari. Pana anonyura. Vaitevera Mwari vakakrosa, vaitevera vanhu vaMwari vakanyura, nekuti havana kuziva kuti panovharwa nguwai. Pandakati ukaona zvichifamba usiri kufamba naye itrap, umwe anovharirwa mukati. Mwaziva muzoti panovharwa nguwai. Zvoti mulife kuna vanhu vakaurayiwa nemaopen doors. Pamunomatira for doors to be open, even pray not right doors, right time. Because there are many doors and some doors are not good doors. Unosvika pakavhurwa povharwa, wotitsanangura kuti wauya sei. Yet it's an open door. Our time is done. Randaverenga rati Namani mkuru wehondo yeSiria Mwari vaiva naye, yeti Mwari ndewaIsraeri ari kunzi anga ana Namani weSiria. Varume vanhu vamunojaja kuti havana Mwari ndo zvamunofunga iri. Ira kuexpose iri. Mwari vaIsraeri ndiye aiva naNamani mambo mukuru wehondo dzeSiria, akapa Namani kukunda. Saka ukanobvunza interview yekuIsraeri kuti munoona sei zviri kuita Namani kuinda kwari kuita, vanoti mishonga. Because Mwari chaiye ndisitomunamata, ende Mwari akataura ndi Mwari weIsraeri. Ko Mwari zvaabvuma kuti the Lord was with Naaman and the Lord gave him victory. Ende Naaman ari wakuSiria, iye Mwari ari Mwari waIsraeri. Unainterpreta sei? Ini mapostori andanzwisise andifunga kuti vanonamata. Havanamate iwewe kandosizwisise. Ende iwe hausi deputy wedenga ungoripota uchivheta vanhu kuti uripota kuna Mwari kuti uritumire. One vizioni matamba ari kuita so kopa dhasti vakaita flu yako here, flu ndeyako here. Abhola itendera kuti so ko vakaita dzungu rako here. Ko iye ari kutambirwa wacho wataura naye here. Kune zvisingafadze vanhu zvinofadza Mwari. Mukadzi akazora Jesu perfume, vanhu vakati what a waste. Jesu vati kwese kuchaparidzwa yamuti waste is the best for me. Kwese kuchaparidzwa taurai nyaya iyi. Yamuti waste is the best. Why? Nokuti tine zvatinofunga tikasatsvaka pfungwa yake, tine vanhu vatinojajwa. Because mapostori waya inyandanzvisechete zvanoita izvi. Ezvo muri panyika uchinamata Mwari wandikutaurayo, musi wanoda kushanda naNamani unorwa naMwari uri kwaIsraeri. Ezvo muri panyika ukatariswa zviitwe bhozi Mwari hadai ukavhura John chapter 9 unogona kubackslida. Chii chakaitika? Jesu asangana nebofu, haana kuita prayer, akasvipira mate pasi, akakanya ivhu, akaisa kumeso. Haisi prayer kutosora munhu.
ndovazoona Josi iyeyo ndiye akasangana na Bartimayo anakuita zvemafu akamuti chiona vari tundi wopasangana na Jesu chaiye anoita zvemadhakadhaka achikanya-kanya kana kuti anongotaura shoko isatite zvese tinongotaura shoko tsano iri Mwari unoita zvaada nenguva yaada ikodzero yake saMwari haapindi chechi yenyu Mwariwo wazvonese kurasika hazvisirizo formula yekunamata Mwari tinamata kuburikidza naJesu maprocess zvoda kuti Mwari vakuite vaite newe sikana it's different kudza nezuro kuti imwe timu yakawina bhora isina kugohwesa very possible vakawina sei isina kugohwesa timu yavaitamba nayo yakazvigohwesa saka kuchiunira kuriko but hazvitrenwe ndovanonzi mamiracles so unoti havagona vanofomula kwavakazochiunira vari kutamba navo vakapiwa trophy machechi ese kurasika yedu chainde inoziva nozi Mwari anodai kurasika kusatenda muna Kristu Jesu zvawashandiswa naJesu kuita hakusi kurasika pamwe pacho ndopakupanda kuverengera iyi vhesi iri strange John 21 pa5 yati kudini zvese zvakaitwa naJesu hazvina kuna kunyorwa mubhuku dai zvainyorwa mumabhuku hapana bhuku raikwanisa kugara nazvo pasi rese saka zvimwe zvacho zvauri kukriticiza ndo zvimwe zvakaitwa naJesu yovati but hamunaka rabvuma wani kuti zvimwe hazvimo problem bhaibheri hauna une nhare chete hazvisizvo isi tovhura shoko isi kana chitaura so topinda mugwaro hatibude mugwaro gwaro rabuda pachena kuti kune dzimwe nyaya dzatisina kunyora saka ndichiti anonamatwa mumweya nemuzvokwadi nokuti nyange uine chokwadi chauinacho you don't have the spirit to interpret the mind of God every time saka ndingokutisa kuti satuke mamwe machechi kana uri wakutuka kana waka une calling yekutuka ukatuka chinhu unenge wagona chinonzi salvation iplani yaMwari yekuti vanhu vapone chinonzi gospel i-good news kuhure dzinoramba dziri good news kumbavha i-good news kuchechi neapfundisa varasika i-good news good news kuudza munhu plani yaMwari yekuti munhu anopona akatenda muna Jesu bad news kumupa zviziviso muchacha hamusi serious hamupinde mese munhu makava haisi good news irafu gospel zvarinongoreva kuti nhau dzakanaka kunani kune chero munhu nokuti nzwa iwapo wakaparidza wakatendeuko waiba waihura kwaari kuhura nhasi unomutukirei makafanana mashana nguva yekutendeuka unaenda kupinda mchechi akatambidza nemamonya mazawo nemamonya usapinde mudodisturbe chechi takona zvikuta fodya panzamo vachiita nhavo padhondo pakashedzerwa pureya mukati chinzwa pureya iri kuitika mukati ishamutiregerere zvatokutadzirai vamwe vatorigirwa vatofanopinda vamwe vatadza kudhara ufanopinda isi changotadza tanzaa tipinde donge maasha vakakwenyana padhondo kudii vanhu vakumbiraregerera mukati vabatiregerei zvatinokutadzirai padhondo pari kunzi mini takuona muchiita zvakaipa hamupinde the door is still open door salvation is still open hakuna munhu ane denga hakuna ane makii yokuti haupinde ndogona kufa ukaparidzwa nomumwe wakazotendeuka ukapinda handiende kudenga nditi hapinde kozi haana kunzwa inini I'm not the last preacher in your life handina makii yekuti unopinda kana kuti haupinde ini ndine mandate to preach the gospel God knows time yako so nhamu yatiinayo yekuti Mwari akashanda naNamani vanhu vekuIsraeri vanogona kupepota asi Mwari sei ndikozi Mwari ndiMwari waIsraeri uye ndoti Mwari weRoma Mwari weSaucha Mwari weFM haako kwese ikoko ndiMwari wevanhu vanotenda maari as simple as that ini ndikasawirirana newe ndikawirirana naBaba sorry example tipasi tofunga muyadhana hama dzedu dzipinde idzi ndine vana 3 pakauya munhu anobvunza vana vangu kuti mumhuri menyu muri vangani vanoti 3 ndikazopiwa maiki kuti mudhara mune vana vangani ndogona kuti 4 ndakasiya umwe mukwekwe havazivane ndovaziva sa nharo dzokutukana kwemachechi immaturity nekusunderstand that the God of Israel once worked with Naaman, a Syrian army commander. Zvanyorwawo zvatindikira nevazvira Bhaibheri, the Lord was with Naaman. Vakamupa kukunda hondo dzese
Namani wakupi wakusiria kwa mwali wacho ndewani wa Israeli waenda apanduka anakupanduka ane right Samaria kuita zvanoda saka kada kuponesa inini sorry itati ikava tinonodhumana sakasakuitira mushi kudenga ndire mwalika unoti Paul anakurowa vanhu mukatadza kuenda kuchechi pawakasvika kudenga wasvika vari nebitterness tatadza kunamata tacha ishaiti the touch not ndova Efeswa akasara kunyora bhaibheri kumarera aitiita Mwari anoita zvaanoda nevanhu vake nguva yaanoda hauna right yekutacha munhu une mandate to preach the gospel and God does the rest. Whether watendeuka hauna asi business rangu my business to show you as well. Imi makashanda na Namani kunaka nekutendeka kwenyu uye neumwari wenyu tinoramba tichikuremekedzai rikuudzwa rina matwa muzita raJesu. Amen. God bless you.